mudanana umu mune rusununguko here yatingati freedom. Vazhinji vari kushaya rusununguko nekufumura mhuri dzavo. Akangosvika kumba kwavo chenonzi murume uyu haite wakambenga wamutorirei. Hanzi kunofanira kutotedzera zvese zvandinotaura inini nekuti ndakakuroora. Asika roora kubatanidza ukama, hakusi kwokuti watenga munhu. Amai ukaona vabereka vana, ivo vakuwanzira rudo kune vana. Kwandiri ini baba rwatapudzika. Ana amwene wedu ava ngavarege kuda kupindira nyaya dzinenge dziri mumba mangu nekuti havasi kuziva kwazvabva nekwazviri kuenda. Wanano ndo chibvumirano chakakosha pasi pano kudarika zvibvumirano zvose. Kazhinji kacho dzimba zhinji umwe akapesera kunzi I love you baby vasati vapinda mumba. Vazhinji vedu hati communicate. Communication tinoipedzisira tichiri mukomana nemusikana because pane zvandainyengera. Ivo vana mai vacho vanzi vanonetsawo vakanzi kisi kanzi ii vana huswa uno here.